voice of Sheikh Trip. When you hear that Ayo, just know the king is in the building. Ayo, Sheikh Trip. Shout out to my HB crew. Ayo, TJ Flames. Ayo, B man. Ini dino dai na dina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndatiri kwambo kuna ufasia. Stadzo zvangu zvese ndasia. Biri yese kuna misia. Pamoenda kuchechi musandisia. Pakuwa yese hona nasia. Ndina mweya sewe kwa chona. Please msandika nda mumfura. Please msandika nda mumfura. Ini ndino dai, ini ndino dai na ndina kumburamba. Ini ndino dai, ini ndino dai na ndina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndine hopo Jehovah nditumei sezvo makaita Mozisi. Ndiende kunoburitsa vana venyu Ijipita. Asa ndine navo Kena ndoenda navo kuJupita. Mumaparadza earth nekuti muna musi kuita. Tiri kuona makuna kuna Jehova tiri kuona minana. Makasika Adamu naEva asi vana venyu vari kurona Eva naEva. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndatiri kwambo kuna ufasia. Stadzo zvangu zvese ndasia. Biri yese kuna misia. Pamoenda kuchechi musandisia. Pakuwa yese hona nasia. Ndina mweya sewe kwa chona. Please msandika nda mumfura. Please msandika nda mumfura. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ini ndinodai, ini ndinodai na ndina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Ndithumeyi baba ini hatina kumburamba. Benefits music.